It is name of the game. Hey Joe, talk to me Zimbabwe, talk to me. I need to know to the kupi wangu. It is the baddest radio station. It is Star FM. We do this each and every Thursday night between 9 p.m. right till midnight. So tonight, it's yet another crazy night. Ish! Well, let's big up Caroline representing Norton, Munyara Zibore, Kwamtare, Apache Godora, Bezala, Chikwere Baba Whitecliff, Josiah Chikwata Bagdenview 1, Tinashe, Outerua, Munyara Zibore, big up yourself, Anyasha Mafranta, Yankee Panaton. Okay, Zimbabwe, the question is, are you ready? Boss Pumacol is in the building. Yo, boss, are you ready? Ready. Take it again, Tana. Boss, come in, please. Tangane kukwazisa. Kwazisa. Same way still. All right. Vangwe vai mutikunta. Yeah. Vangwe vai mutikunta. Woyo. Vangwe vai mutikunta. Woyo. Vangwe vai mutikunta. Listen me. Kurova jutaneko. Panda jutane kudai. Ndavura hombe ndapedza chingwane mazai ndonzi mudhara pamajutane kudai. Mavura hombe idya chingwane mazaya right. Vasingazive ndonzi kundai. Unganai mese panapa panganai nekuti. Takabva kare tina Osman Marira. Koleti waita usakanganwe kudzanai. Chinzwa manje. Unopull up again my selector Tana man. Again my selector. Sekuru vamako. Vangwe vai muti kunta, vangwe kunta kinte, vangwe voti kunta, vangwe kunta kinte asi ndo vari kubvira. Saka rega vatse vadhonza tambo. Ngoma rega ndipusha ndinogara ndiri up like 7 kwete 17. Jire kizini vadhonza tambo. Imagine patapusha zvinu voti watatingi ndiye kundai mwana walisi pabatane wasembeni ikrimne ice ndopaye pavachururuka shuka kuchururuka shuka chuka yochururuka zvayendwa manake aya mabhobambo manake aya mabhobambo manake aya mabhomudhara manake musatione mahara chinzwa sandini kombi bati everyday pabase mujama bruno ndiwana ndakarinka kusvika ngoma kuita fanika 80 ichi chingoma ndochanenge ndakabhenka zvandiri munhu mutema vatraiya kunditsvagira muchena vazowana kundisinka hatidone zvekumhanya tisu vanhu vakatumwa naMwari kuti nyika tigokonka tele conquer the world and conquer the world sanditokonya sandini snuka conquer the world and conquer the world pazvimokondoda zvine big bomba inini ndiri king kunge buka ndiri king kunge buka boys kutambira muchadenga kunge makore vanondana vachitwa nditi skywalker tele kungodai nekudai so ndowana zvimoko izi pandodai nekudai so kungodai nekudai so kadikalemeni tambaradai nekudai so kungodai nekudai so ndowana zvimoko izi pandodai nekudai so kungodai nekudai so listen me. Alright, pane yanga kwanise ere kunondiratidza paguva pachioniso maraire oyo aiwa tiri muradio but tikuita kunge tiri pastage one drop kurova jutaneko
pandajuta nekudai ndavhura hombe ndapedza chingwa nemazai zvanzi mutara pamajuta nekudai mavhura hombe idyai chingwa nemazaya right vasingazive ndonzi kundai unganai mese panapa panganai nekuti takabva kare tina Osman Marera koleti waita usakanganwe kudzanai tichivhura hombe chinangwa chiri chekuti tonotora mukombe pasara mumwe konde kubatirana vasaite urombe mitelenom kukubvurango mataita kubvukubvu kusudura maparanzi toita sudusuda right ndo pavaona torira sengoma yevanhu vakuru kuita fanga ngundu siyai vafanava vahombe vafanava oyo vanovhura hombe vafana vanovhura hombe zvamakatakura mai mukafamba hazviti ngondongondo natsai yamai zvingati ngondongondo handingakwanise kuzvinonga zvati ngondongondo zvezvozvo zvamakatakura mai zvaita ningotomokera zvaita ningovhurikira mundiregerera ndapotsa kutaura ndakodzereswa nezvinhu zvamakatakura mai sasystem isusu tazvida aiwa sorry inini ndazvida but tiri tese tinenge tazvida zviinaitanaman zvamakatakura mai hazvina pamuromo pamutauro mufunge zvatotora kauro vakakomborerwa zvavo vakapfa vasina kuzviona ana Pita nana Sauro ana Noa Rukana na Pauro ndotokuti mai magauro mufunge matotora gauro hamuna kuremerwa here amai cause makatakura more than 70 kg. Just squeeze in another one, Tana. The boss is in the building. His name is Boss Pumacol. Baba Mako. Well, he came through with a brand new. But in the meantime, ndoba ya 55 kungechoka uchida kuona kuti ndinospaka oyo ndiisei pangorira speaker oyo ndongosvika nekupolisha oyo buda munzira ndakubholoncha oyo ipapo picture chingo capture oyo pane chatinoziva texture zvakatanga ndakaenda pamwe pacho zvaitobenda again, please bring it back. Hitch. Chinzwa Godfatha Templeman. Una wachitno. Zita kundaisaka oyo ndoba ya 55 kungechoka oyo uchida kuona kuti ndinospaka oyo ndiisei pangorira speaker oyo kungosvika nekupolisha oyo buda munzira ndakubholoncha oyo ipapo picture chingo capture oyo pane chatinoziva texture zvakatanga ndakaenda pamwe pacho zvaitombobenda ndakanobaya ndakaenda gemu iri yandimbosarenda ndigele mkwakwa after papa oyo chero vandiwanzira mana supa oyo vakanodhakwa pane zvavakwepa oyo vamwe chihutsi vamwe ndeve supa oyo win ndakaenda pamwe pacho zvaitombobenda ndakanobaya ndakaenda gemu iri yandimbosarenda Mr. Original. Oh gosh. Mr. Oh my God. I can say woyo muriona Templeman. Yes. Apa ndodomboti vanhu vambobata malines aya unolisi me tana mani yo uchindipa one drop tichienda nazvo chinzwa haraicha dopimeka manamonimeka woyo papitreka mamwa player yeita woyo homberai maoko kwakwa papinda vahombe papinda mashasha woyo washidikeude mabubble woyo vandihisa pamatrouble woyo tinitanshafl woyo zvikiribidi fanka rascom woyo tozviita easy like ABC woyo easy like 1 2 3 woyo easy like doremi fa ti hajo 16 Original, well done. I'll bring the number 3, please. Mr. Catch this time and pattern. Yeah. Ichidochirwa usika wachinoperera. Vanongovhura nzeve. Wachita misise de magrupi vanoti vanondimisa zviri chipi dak. Hona leader mumwe ndeupi cheers. Rasta torova sipi dak. Handikwateve chati chekarurimi vanowanza lipi dak. Chakuti chipi anytime midday hanze zvipi dak. Nechemukatwa noda snappy daculence far away ndova leader negepi dak. Kwandabva pasi panotarisa mepu ndova varira mamero nebingo nekepi dak. Ndapinda nekubata ngoma handinyure zvekumhanya sechishipi dak. Ndiri iro zvanzi ripi ndine kwandakabva kuri tipi dak. Swag dak digi this. Swag dak digi this.
Swag dog diggy, swag dog diggy this. Swag dog diggy. Swag dog diggy, swag dog diggy this. Swag dog diggy, swag dog diggy this. Swag dog diggy, swag dog. Listen me again. Usangotengisa sebvudzi kinky be flexible semwana ari munepi dag udzama hypocrite stop pitwamire kundiitira dzimwe pis dag no kudya nyama bifi mo papati zvimwe zvimaletis dag big tune mana drop ndirilo jalendro ndendipa notice dag uchida kundipuka office sezvo ndiri king aife legacy dag akatsvaga mwari puta pokas malume ha of course dag panetsa jam mande papi imbwa diki ututuma papi dag pazvinoshupa iyepi kuzvipedza mira tuma fake ndeipi dag zviri mumepa meno papi ndenge network fb skype dag zviri munzira zviri mupipeline rega ndipedza nchete zviri mupipe dag swag dag digi this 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 swag tarisa ndafamba unolesi mino sekuru vamako ready Godfatha alright tarisa ndafamba step ndiri unruly kunge gaza papi dag teach me off it dagi o kuda teach me off it clacky dag the girl em scream mana clap it pandopinda watch the girl em clap it dag stiffy dick mana danger kuva ndichiri mudiki dag swag dag digi this time ndazopinda ndiri muchiki dag unosvika kupi vanoda ndinyurese stiki iri deep dag vazhinji vacho vazobatwa pipi havachina nguva yekubagudza seshaki dag everyday kundistada sestudy board money mana still study dag vauya vachida kuzama malaki kunge vane zvavasenda ndavati go big dag watch me do it like Nike kuzvimakira zvimwe zviri tight like chigwa ihora chiri kwako chiri kwangu kunge bora dag anouya yere nora kusauya kwake tingashorwa dag harisi gudo igora dimbare bata vakazora dag kuna onohura gowa zvandapedza ridim ndichirova dag swag dag oyo swag dag Boy! Here's the leading radio station, Star FM, Zimdancehall Overdrive. Greetings, King. Aiwa murisei mukoma. Welcome. Ndrotenda mukoma kana tichionana tiri vapenyu so zvinhu zvinokudzwa. Plus nangonakira kunoti energy yaya plus malines. Aiwa ndiyoyo mukoma wangu. Achiri kutambwa nawo. Zvichiri muropa azvina kwazvinoenda ndazvinzwa bona bosi renyembotesta kuti vachiriko here bati natsoona kuti aiwa mawana aya anonzi mawambi murambi otherwise bo here aiwa bo mukoma muri sei ari sei mabasa aiwa aisiri airi tudze gore rakapera bo here gore rakapera zvakanaka mambo wangu rakapera tiri munyika yeSouth Africa iyi tofunga 31 nemusi wa1 saka rakatiperera tisiri zvedu ghetto but tinotenda Mwari. Manga muna ani padhanzi roro? Padhanzi rira ndine chikomana chimboti Ndunge. Pretoria. Aizia. Right. Saka 31 tichipedzisa gore tichipendera gore. Andidika. Nyasha nemungoni. Ndakaona kuti ndofunga last year but one. Yeah. Maitendera stereki. Yeah. Ndakaona pamadhanzi kana kuri ku South amunogona kana more than 10 times. Aiwa zvinogona kudaro mukuru. Ndakaona kuti muri muchiraundi makatenderera chaizvo. Aiwa ndizvozvo mambo wangu. Aiwa takatenderera ende zvinhu zvinofadza pakuti haisi nyore kuti mimanzi yako inokrosa maborders. Akusi kugona kwangu kana kugona kwemumwe munhu but kugona kubata kwaMwari at the end of the day tofana ngotenda Mwari nechipo chaupenyu. Andidika. Yeah. But pamadhanza mamuchiro waya muri muregion aya muchiro wachiraundi. Yeah. Angachitamirwa sei mafans? 100% isusu ndofunga muonero watinoita dhiri mukuru. Dancehall ndo music yemaghetto youths. Aizia. So anytime inongonzi maghetto youths ari kuya kuzoita chino vanhu vanouya nemwoyo kuzongonakirwa maizia saka chimwe chinhu chatinoda kutotenda kumaghetto youths ndechekuti ndo vanhu vanotisimbisa kuti tisvike patiri panapa. That's why nhasi tatouya futi kuti tidzorere vanhu vaive vawane zvekuita sei zvekutandara nazvo because zvinosanganikwa nemaghetto youths zvakawanda. Vamwe vanenge vari mudambudziko saka isusu takangosikwa tine chipo chekuti
turikwanisa kuchinja situation yemunhu auya anetsana nemukadzi auya uzofara asina kudya tovaisa musame pfungwa usiku ihwohwo tofambirana naenda kumba kwake achinakiwa zviroti matuigira zvinyowani zvichirevo kuti tauya nezvitsva matuigirei nhasi matuigira chialbum chiep masingle maita sei nhasi ichi chinonzi chifixtep manje chifixtep Right. chekungogadzirisa zvinenge zvakakanganisika nezvinenge zvakabuda zvakanaka kuti zvinyatsobudisisa picture yende kuvanhu saka ndichauti wangopinda papressure obva wamboteerera fixtep ukapinda papressure wamboteerera fixtep kana une marwadzo wombosangana nechinhu ichi kuti mwoyo nepfungwa zvigadzikane. Right, chakaproducwa nani? Fixtep redu manjeri pane song inonzi paushamwari yaproducwa naSimplex Music. Kakwaita song inonzi zvibage yaproducwa naSiblings ndokuchitown. Kakwaita song inonzi Dogs Out yaproducwa neChewsport Records, Levels and Mr President. Kakwaita inonzi futi musati siye toga iyo bonus track yakabuda muna January but apa tangoibatanidza sebonus track. Conscious in Angue Patan, produced by Simplex again. Andidika. Kingman, raktoani kwere Masai. Sini rakwani kwa Masai manje. Saka pepe patinge chitoro fixtape kuri kuside kwedu ati 100% pa zvinhu zvese. Maizia. Saka na chiti fixtape tukutofixa pepa pekuti tanga tisina ma platforms esakakwana but 2024 tatuya nema platforms esakakwana saka sini rakuwanika Amazon, TikTok, rakuwanika Spotify, iTunes kwese takafixa saka sini taura kuno kuri toriko kwese. Zvoti mageto itsaka tochimhanya izvo zvanoto izvezvo kode kugabwa kutodzopura sini takaenda. Andidika. Yeah. King zvada kuitsaka ndodombo dropa 2. Mangoma vava fixtape. Tova tazotesta kuti ndima kaimeri tombokisira rhythm. Ndakona kuti aise auto tune yakamanya chino here. Ndise kuruwa makoboisa. Saka todonedza ripi rekutanga ramudoti tidonedze. Apa manje ndombo Tanama ndiye wangu zvekudaro manje ndangommusira chimuti chekuti iye pachizvake ngaambochuzawo anofarira. Right. Ombotanga neripi achichera ripi. Right. Well, Zimbabwe, it is Godfatha Templeman alongside Selector Tanama representing the Zimdancehall Overdrive live on the leading radio station Star FM. Father no say we do this each and every Thursday night 9 p.m. right till midnight. Well, tonight we've got the lyrically talented Pumacol, Sekurwa Mako in the building, dropping a brand new fixtape. And of course, we are dropping 2 songs from the fixtape. And we open the microphone once again. Yo, Tana, una ready? This is the baddest radio station. Well, if you're loving the vibes, talk to me on Facebook, talk to me on WhatsApp. Chinga you like the fixtape. Let's do it, produce. Simplex. Star FM. My mirror said, who don't put them in a basket? Another put the can tap casket. Anything, we couldn't see. Yes, man, you want the plastic. Can I woody wangu? Uzi wangu. I think I know that. Did you woody wangu? Can I woody wangu? What's up? How shall we do? Take a head. Abana go Tirova. Bring it again. Star FM. Simplex. Mr. Kufoki. Ashley the Pumacol. Simplex. My mirror said, who don't put them in a basket? Another put the can tap casket. Anything, we couldn't see. Yes, man, you want the plastic. Can I woody wangu? Uzi wangu. I think I know that. Did you woody wangu? Can I woody wangu? What's up? How shall we do? Take a head. Abana go Tirova. That's it, Kati, Shupa in the rumba. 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 Mama never go away. That's a Tarandiri Decca. I think that's so much for the Capecca. They put him up with a Chovano, that couldn't take a
Talk to me, Zimbabwe 0772162651. Fix step, what did it say? Well, I think I need to give you number 3. Let me just give you number 3. Tell me, Zimbabwe, what do you think about the fix step? This is a brand sparkling new. Like always, Boss Pumacol comes with an exclusive style. Well, tell man, let's do this. No one again. What candidates has gone in the function? She can must speak a wait at a budita. What candidates has gone in the function? We are the mango, Magani, who put it up. Urain Mangune dance in the Star FM. Bring it back again. No one again. What candidates has gone in the function? She can must speak a wait at a budita. What candidates has gone in the function? We are the mango, Magani, who put it up. Urain Mangune dance in the Urain Mangune dance in the Sacho zvakagochwa vari muzvinhu nevari kuda kukechwa ipapo uya uri painless natsavanga kusuura wobve papo wakasechwa zvibage ungati tawas namabrijo mafanisi inzwa pamunini necho ufu type yemugaiwa vakakumundira zvipera wapiwa muhangaiwa urain mangu netanzire zvibage kurain kwangu netanzire mabagwe zvimilimimu zvibataura Boss Pumacol, litaure murudi chikwa pangoma iri. Song iri kutaurwa nzi takapekeswa bhutsu kuti timbonoemba mangoma tikasvika pangoma pane zvibage. You see me? 2024 is a different year yekuti hakuna kunaya mvura. Right. Saka kwese kuchawanika kune hupfu. Kune dhanzi rezvibage. Vaibata patani yacho. Ndopane patani yacho. Ndopane patani yacho baba. Saka song imanje zvo zvakanakira mukuru ndauya nemufano wandakaruwa naye manje song anonzi Max Payne. Okay. Saka munozoti each one of help one. Kuti suti tisvike panapa imi midai mamusipo. Saizomboitika. Maiziya. Saka ukaono vanorova mangoma yekuti unokwanisa kungoisawo hand vachitawo zvavari kuita. Zvinotenderwa. Saka mufano ndaangonakirwa nesong ndikangoti kanisiyo vhesi and then ndikatiise pafixed tape zvichienda makaimba nani? Anonzi Max Payne. Max Payne. Mr. Destroy. Yakarekodwa kupi? Iyi ndo yakarekodwa uchitungisa manje siblings uchitungisa. Okay. Yeah. Saka vangota wareketa ndiite sendiise pa reketi tiise pafixed tape zvinyatsosimba. Saka kumadhanzi makumudaidzere. Definitely. Because so far vanhu vari kuratidza kuti vari kutambira masongs aya. Saka iyo iri one of masongs ari kuita sei? Ari kutambirwa. Saka most definitely music ngaipiwe vanhu. Fixed vanhu. Because kazhinji tinowanzoona fange zvamaita kuti sometimes munogona kuti muindustry one hand wash the other. But dambudziko rinozoti kana kuti mageto isanonakirwa nechine ngoma. But artist anogona kusazofa ukamuona pastage. Aiwa iyo inotambika iyoyo. But inini hangu ndiri munhu ungoti ndiri different from vamwe vanhu. Right. Kune mumwe muimbi wekutoti anogona kutokudza kuti kana munhu asina zita ndikwanise kuisa voice rangu ipapo. Maiziya. But inini chinhu chandinotarisa manje is talent. Maiziya. Saka pese pandinofamba pese ndinechitoziva kuti kune vamwe vanhu vekuti vari mumashadows. Maiziya. Vekuti havaoneke. Saka kana iwe uri kuoneka uri pamberi chinokutadzisa kungoti ungotora umwe munhu wongomisawo palight mese mungoshare light iroro same light. Ndo zvinhu zvinoita kuti dancehall ikure. Yeah. Kubva kana kuJamaica, I remember chidaidza busy signal paka mzimu. Yeah. Akava naEsco Levi. Yeah.
no one knew kuti esco level arikuita sei aripo arikuya and then even pakakliwa kana mapassport mavisa nokuti vanhu aisaziva zita rake rekubarwa naro akatonga pakuya muzimbabwe muri kuona but asichi vanhu vasiruziya tazviona stereki mudancehall maartist we have seen Capleton acho yamuno makaya natsanda Chris Martin akauya na damage maona ndo culture yerege nedancehall zvekuti ikaspread yakadaro muzimu tinokonka maiona because ukaona munhu atikwanisa kutravela Chris Martin kuuya na damage akunoko damage asiri built to perform asitomboripo kana paposter but ainzi aiwa handei kana tapa stage pamberi pavanhu 15,000 ndozokupa mukana wekutaura nezimbabwe muri kuona manje king man right mati mimi fixtape rakagadzisa maplatforms ese maplatform aya tinoatsvaga sei Spotify, Amazon, TikTok inangada kuita challenge nowana YouTube kungode Boss Pumacol Boss Pumacol chete right mapages ese pages ese mukaona saka mangoma eda kutangira pa fixtape iro shena umbe anditeka then tira mavideo atakawana apa kana tichawana mavideo achawanika iro rire zvibage definitely video racho ritori done anytime this week rukudrop and then mamwe acho anenge achingofollowa next week kusvika next week but one fixtape ready rova raita done anditeka then kune team inenge ichida kukorwa mabookings kana kudaidzepo makolabo kana maperformance achida kushanda nemo anokulinka isei vanoda kutibata manje Facebook is Pumacol #sekuru wamako PUMACOL, Instagram is Pumacol official, TikTok is Pumacol official 01. Anozoda kuzotibatawo nemacourse or WhatsApp is 0787 389 119 0787 389 119 kana kuti 0777 482 433 0777 482 433. Fast yamakuita makutotonge muri paridhim varatirikatitangidza kova Facebook is Pumacol #sekuru wamako PUMACOL #sekuru wamako. Instagram is Pumacol official, TikTok is Pumacol official 01 again, and then number ndudza ndofana unyazoshedzera ndakadzikama right vane pekunyora wonyora is 0787 389 119 0787 389 119. Dzimwe dzacho is 0777 482 433 0777 482 433. Sekuru wamako boy. Right. King msati maenda da kungoisa rhythm one. Are kungode mungozvivharisa mamaro enyu pasi. Akoma chandichakumbira manje chekudai so. Tana man wesari kupedzisira. Ndine wafana wangu 2 vandangoya nawe kuti inini chango juggler. Ivo vachijuggler tichienda tesosvika rhythm rangonyarara. Saka that's 2 minutes chete. Simpler D, yopfeke my headphones. Max Payne feka my headphones. And inaro rakanzi snap something. The other headphones. Saka mkoma uyu anonzi Simpler D. Right. Uyu anonzi Max Payne. Right. Timi yangu msati mapinda pa microphone panoimbwa zvakachena. Zvakachenesesa. Clean music. Manyazo clean music. No, nakuti ndinyatsogara nakutipe zvakaita sei? Zvakachena makasunga zvisina zvinyadzi kana politics. Mukazoda kuti aiwa isusu tofarira zvinyadzi tinogona kuzokudzai pana Tete Tilda paipe na Miss P. Mozonyatsodzika zvenyu. But right, so mudzai microphone king. Right, Zimbabwe, this is the biggest radio station. It is Star FM and we are live on Facebook. The page is Godfatha Templeman Zima. Select the Tanaman and the big one is Star Ref. Yeah man, this is what we do each and every Thursday night. We give opportunity to rising stars and at the same time we celebrate superstars. So tonight, well, it's a fixed step live in the studio, live in the building tonight. It is Pumacol and he's introducing some new voices to us live on Zimdancehall Overdrive. One more time, Pumacol. Ndiani nanoa now. Wandaoya nawo anonzi Simpler D. Mumwe wacho anonzi Max Payne, Mr. Destroyer. Tanaman, let it go. Saka rega ndikotanga sekujaira kwavaita nditi. Let's go. Alright. Mitelono vakandidedza zvanzi neka function zvikanzi maspika iwe tatoburitsa
vakanidedza zvanzi nekafangsheni uya nemangoma kani umboputitsa mitelu murain mangu mune dhanzi rezvibage kurain kwangu mune dhanzi remabagwe zvibage chimilimil Chibataura zvibage Chimilimil simpla Alright no simple and baba kwete harari hanzi amambo noti juterere iwe aura yavanone ngoma zvineka gospero mukati ungati Matthias Mary shuwa hatangike dziri nyedze magitari the minister kunge Michael Mayenderi vangosara vachiti iyi kunge opei makambure but akaipa munhu amungwarira akaipa chimbomuterera akaipa ndisimbla zveshuwa wanema zvakatanga sekutamba mfunge but nekutamba kudanda kuva kunda mfunge ngoma ibhora ndinorikavira mfunge chose chandinobika mgeto vari kutambira mfunge but mufunge havafunge vari kufunga kuti vanondikunda mfunge ingano dzefunde ngavauye wafune snapback mabingo chiringa zuva ngetani nechidembo snapback mabingo chiringa zuva ngetani nechidembo haja 16 ukangodaro chikumbla alright akose kupera nanga chiterera ukazvimanyira chenjira kuzosara wamira hoyo ini zvangu nanga ndichitobokola ndichito online zvavari kutitira alright sevhati ona ndereko boila ndafonerwa naSofia futi weku Ethiopia namaste yeikunge muIndia ndabhilivhisa vakawanda anzi siplokadzia achipo changu tarenda rangu ndaona pane vakawanda vari kutoshuwira hoyo andakutanga nasimo zvizivira ndakabva kure ngoma dzangu chizviimbira Ready when you ready, the Max Payne, Mr. Destroyer, City Boy. Yeah. Chinzo zvakazoitika pachibage. Chinzo 21 anga andidedza ndakadatakura kuitira nzenza but kudi hana kuzosenza ndakabva ndangopera appetite yepoto yerice rainzira sara ipapo ndanga ndakudemba zvangu kungoti duchana manu zvangu ndasara pane angakwanisa here kunondiratidza paguva pachiwoniso maraire nekuti nini naye tine zvishoma zvinhu zvatiri kuda kuti timbotaure haraipi Mr. Andy Brown kana panyika pane chinhu hwane chamakasiya masika chakanaka mwana nonza Mara Brown ndati ndimuudzeni weshide kuti ndeipa mara ndepi yako inini nodzise kuruva mako vanondiziva nembiri yemangoma vanotonditi Boss Pumacol hayo wewe vakasikwa zvako hoi wakazvarwa zvako ndoda upende dzinza rekumba kwedu ndopenda kufamba nebhazuka kufamba nakoleti ngoma dzangu dzina Mr. kunge putiti hanzi anemo ana kumira bow ana kumira mushi motoudzana handiti handisikukwata ndichifamba ndina Boss Pumacol vamwe vanhu vanogina loss ndine moto yekwareki fire asi mafanisi German kunge Madam Boss akaiba Yes, live in the building tonight. This is how we do it. It is the Zimdancehall Overdrive. Thank you timu yangu. Yes, sir. Ayo Boss Pumacol. Ayo ndotenda mukuru nemukana wamandipa. One love. Saka next project irikuarini kana kuti zvakungoti zva 2024 fixed after vazamirira ipapo. Ayi zvakuitika paya kunzi tune after tune ngoma after ngoma. Right. Apa tichamira manjava. Takungobuda iri dhunge mutunge chauya. Right. Maiziya. Kana every day kana nhasi kana izvezvi pamwe tikatobuda ipapo mukatarisa YouTube mogona matoona pane rimwe ranzi now out. Saka more music vanhu vangoexpecta more music. Andiriga. Yeah. Aiwa give thanks king man. Makabuda panapa makananga pa10 kuti matonanga ku birthday. Apa takabuda panapa takananga ku birthday manje kwa DJ Fantan saka so far kana wangu akapfeka my earphones Godfatha wachibva panapa. Tubata road list after 12 handiti. Right. Mashwede. Isitozopindira deep monas early kayo makungodaini kudai oyo Aiwa give thanks. Well Zimbabwe, it is the champion sound, it is Immortal movement, a Boss Pumacol. Give thanks and praises always, a champion sound, Immortal movement. This is what we do each and every Thursday night at 26 minutes after 11. Well, we're about to get into Chief. We'll be getting into Chief in the next 4 minutes at exactly 11:30. But in the meantime, squeeze.
Simplex. Sakuru Amago. Askuda. Simplex. Star FM. Life without the proper Daramba unu wechi sanonde Kakutunga mi wanzira taku nemi jembo